Nissan Mesa Ministries. Yes, it has been destroyed. So I will go move around and I will show you. We are live. Better camera. So,
zvinondinetsa ndianiwa ndingaudze zvose zvinondinetsa ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba makabatsira hanga afa nenyota makayamura hanga ari musango neSmaili makabatsira hanga wafa nenyota makayamura hanga ari musango neSmaili ndianiwa ndingaudze ndianiwa ndingaudze ndianiwa ndingaudze ndianiwa ndingaudze rimesuva baba Jehovha Mwari Samasimba ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba kana ine ndichiuya ndinouya ndakaperera kana ine ndichiuya ndinouya ndakaperera ndinouya ndichitenda kuti imi munobatsira ndinouya ndichivimba kuti imi munobatsira hakuna zvemumwe munhu wandingachemerai hakuna zvemumwe munhu wandingachemerai ndiani wandingaudze ndiani wandingaudze ndiani wandingaudze ndiani wandingaudze zvose zvinondinetsa ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba makabatsira hanga wafa nenyota makayamura hanga ari musango neSmaili makabatsira hanga wafa nenyota makayamura hanga ari musango neSmaili ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba kana ine ndichiuya ndinouya ndakaperera kana ine ndichiuya ndinouya ndakaperera ndinouya ndichitenda kuti imi munobatsira ndinouya ndichivimba kuti imi munobatsira hakuna zvemumwe munhu wandingachemerai hakuna zvemumwe munhu wandingachemerai ndiani wandingaudze ndiani wandingaudze ndiani wandingaudze ndiani wandingaudze
It's a very difficult moment for me. I'm sure most of you know that our church was demolished. Our church structure was demolished yesterday by Harare City Council. No one was but it's something that is painful because it's something that I've worked for. And I'm sure that every church member is in pain with me right now. Yesterday, I was just phoned to church Kurukuru Pazwa. I was not even aware of that because Tiripa lockdown. I received about 5 calls. And by the moment I drive over Kumbanchishika, the church that I liked so much was down. And people were celebrating, especially the locals in Glenview. This is where I grew up. And I know I have a lot of enemies in Glenview. They were so happy when that happened. And that is the song yokuti rudo aruna manyawu, rudo aruna godo. I wanted to remind people that the same people wano vaipururudza nezuro chechi ichidonedzwa, those same people vandinopa mvura pabhoho repa chechi. Other church members were saying, but why would you continue to give them clean water when they have done that? My message to you as church members, I say, I continue to do what is right, because when I serve God, I do it for God. I don't do it for any other people. The question is, was it a legal or illegal structure? That's the question that everyone is asking. The truth of the matter is, on that place we were on temporary lease. We agreed with City Council that whatever we are going to build, it was on temporary lease. That's why we've been paying to them. Mari dzavaiti vanoda zviri temporary, and takanga taudzwa kunzi we are not supposed to build a permanent structure. That's why we did not even build a permanent structure. We were complying. And I remember with City Council, we used to work hand in hand, different projects in Glenview. Last year, but one, they asked for money, Machita Christmas party. I provided, and they invited me. I was there. They did not even tell me kuti vari kuronga kuzopwanya. Inini ndiri kuti vanhu vekukanzuru, this is your land. Was it not wiser for you to just tell us to remove our structure? Then we could have done it. Why did you choose to humiliate me in that? Do you hate me that much that you can choose to humiliate me, to be in front pages on the Freddy Chichiagea,
yadonedzwa. And surely you understand kuti hapana munhu anomboenda panzvimbo yaasina kumbobvira anzi aende. Haungoende kana wamuka ungoenda panzvimbo usina wataura naye. I just do believe, I have feeling that kana mamuchida kungotiti tibve, you should have just told us. To me, you have given me a heartbreak, and I know I'm not the only one. Vakawanda vanhu vanobhadhariswa mari necity council murodi kumusika, but kana vakupwanyirwa mareceipt avaibhadhara haachameka sense. And as I'm talking to you now, I'm aware, fully aware, that many people are celebrating. This is not my downfall, but I'm just a human being. I'm just telling you that I'm in pain. Not that I don't know what to do. Ndonoenda mberi sei. Azvire kuti handisikuziva, but I'm just in pain. Surely, this was just a church. Ine vamwe vanhu vakawana matestimony ipapo. Shed yedu yakabviswa, capacity yayo it was 1,500 people. Marata anga aripo ndandakaisa less than a month ago. All along taingoshandisa matents because we knew that it's a temporary thing. One way or the other we need to move. Then when we approached this is what we are thinking, we approach the council, and actually I'm building a shed, but shed yandikuvaka inokwanisa kubvisika when you want to utilize your place, and I was given a go ahead to do that, and I simply just did that. Ndisinambopedza kana, in fact, pakapiwa na president a speech yekunzi gatherings are limited to 50 people. I was just saying, since we have a church, then that's what we need to do. And the Sunday actually at some people church, tango pesa kusama sheets atata pesa kutenga. Isu se church at sata mboshan sama sheets iwayo kana kupina mshedi mo. Doba ya destroy. It was painful for us to raise that money. But my finances are right, and I appealed to the church to raise the funds. And there's someone who pledged his car in order for us to finish that shed. To me, I just feel it was just a one way. Even 4 hours notice, it was good enough to us. We could have made a plan. Taiba. It doesn't mean that we don't comply with the authorities. We do comply with the authorities. But what we are just saying is just to be notified. 4 hours notice was good enough to us. We could have. Tengo visa marata. Toba. Twenda kwatofana kwenda. But doing it, ndiripa lockdown, I was complying with government. And not ndakabuda pamba. Ndangori pamba. Because I know that there is corona. And gathering yandakawana iripo pa Glenview, pa church, in a mixture yevamwe warikufara kuti awira pasi, in a mixture yevamwe chavakakanganwa inyaya ye-social distance. Because surely kana paine one airwara pakati pavanhu ivavo, I assure you kuti panogona kuita a disaster. Tikatadza zvakare kuzocontaina the same disease that we are hoping to contain. So I'm just here because I don't know where to go, because my office is akavharwa,
It was even difficult for me to travel to Glenview. Ndichibva kumba kuenda kuGlenview ndichizonzi chechi iri kupazwa because munenge mune road blocks, and you know when you don't have a pass you cannot pass through. It was difficult for me, and I used this thing to just say, Harare City Council, but why did you do that? Why did you just tell us that we could have moved? We were not going to die there. We knew that was not our land. We knew we were on temporary basis. That's why we never built a permanent structure, because we were aware of that. And you knew, because I was talking and working hand in hand with you. Vanhu veGlenview vari kupururudza, my message ndeyekungoti mvura handimomera kukupai, rambai muchingochera mvura, because my blessings angu haabve kwamuri, but my blessings angu anobva kwamuri. Ndoziziya kuti mvura ikatanga kushayikwa, I know. Vamwe venyu even pandaingokupai mvura chero ndikasvika mamusingandimhorese, maizongotaura neni chete kana muchinge maona kuti line riri kunzi rakurisa, ndo pamaizouya muchindimhoresa. You've never liked me, I know that. My church members, I can say, this is not the end of it. Ndosaka ndakaparidza 3 weeks ago kuti zvinodhangidzwa. Vanhu vari kuti saka profiti imi munoti hazvibvumidzwa kuti paitike chinhu chisina kubvira chakaprofitwa. Mamazviona here kuti ndozvichaitika. The thing is, God will always tell us. I wrote a song. When I wrote that song, it was meaningless to me. I sat here, Buddha. And God told me, and for a moment, I was thinking with Pamwe's death in my family, or somewhere, and I was praying, protected. But now I know what it meant. And God told me it's not yet, because you are supposed to be when you have real tears. And that's what I'm going to do, because in who what's you. Ndakatanga goodness and mercy in 22 years. Ironically, ndakaitanga musi 15 May 2005. Yanga iri time futi yemuramba mchina. Mabuildings achipwanywa zvinhu zvichitorwa. I remember kuti by then, just before that, ndairamba kutanga church, ndairamba calling. If you didn't know, I didn't want to be a pastor. That was something that I never liked in my life. And when the calling was coming, keep on coming, I was running away from it. Ndikaenda kutsvaka basa. Ndikapinda basa pane imwe company. Musi Friday, ndapinda iri Monday ndikapromotwa. Musi ndakapromotwa ndakuudzwa kunzi ndiri kupiwa company car, ndikatanga kurwara seriously. Very serious. From Norway kutanga kuchaya. Ndokusiya kwandakaita basa. Ndakatodzidzawo ndine qualifications akawanda. I could have done other things, but I'm just doing this because I'm following my calling. Ndikatry kutiza calling, ndikaenda mumupedzanamo in 2005. Ndichingonopinda mumupedzanamo, Mwari akandiudza kuti this is not your job. You have a lot of things that you should be doing. You are a minister. You are a pastor. Ndichipinda mumupedzanamo, ndakatorerwa mabhero 4 panguva yemuramba chino. Ndochete pandakazotambira calling. Ndakatanga chechi. Ndaona kuti this is my calling and this is my area. I have nothing that I know besides church. Church is me. Ministry is me. It is within me. You can take away everything from me, but you cannot take ministry from me. I grew up in Glenview. Ndiri mwana wa Glenview. But I know I have a lot of enemies. This is the reason why church dzatanga kupwanywa pangu.
because mareasons evanhu vanoaziva. Asi chandingangotaura ndechekuti kungondiudza kuti visa structure ndaibvisa, I was not going to deny you because ndinoshanda nemi vanhu vekukanzuru. Zvamunoziva handikwanise kufamba ndichitaura kuti ndakaitira kanzuru zvakati nezvakati, ndikabatsira zvakati nezvakati. I don't do that. Even up to now, chero mandibata panorwadza handimbofa ndakadaro. But those who know me, they know me. But whatever I do in life, I put people first. I just have a giving heart. I don't know why you're fighting me. I don't know the reason why you're fighting me. I'm not a politician and I have no ambitions. I'm just a pastor. I just do my things. I just follow what God is saying. Vanhu vekukanzuru ndimakandipa handina kuerekana ndaenda ipapo. Pamaoffices pedu pakatanga kukura chechi tisisakwane, I approached the council. Mukauya mukandichekera mukandiudza kuti apa ndopaunonamatira. Inini vanhu vekukanzuru, ko kana manga musisade, was it difficult for you to just say it's time for you to move? I could have moved. But why? Okay, maybe God allowed this to happen so that I will be a voice. Because kune vamwe vanhu vakapukanyirwa but haana kana mari yekuenda live pa Facebook kana mabundles acho haana but akapukanyirwa. Ini ndinongofunga kuti izvozvi mukangotaurira vanhu kuti tiri kuti vanhu vese vane zvinhu zvakati nezvakati, bvisai zvinhu zvenyu, we are giving you 2 or 3 days, surely hambofa makaona paine chinhu. Because vanhu vemuZimbabwe vanhu vanoteerera zvandoziva. Kana vasiri kuteerera inenge itori nzara iri kuita kuti vasateerere. But I know Zimbabweans, we listen and we respect the law. That's Zimbabweans that I know. Vanhu vakangoudzwa kunze bvisai zvinhu zvenyu, I am sure vanobvisa. Because even mukapukanya pamwe pane marata aanogona kuvakisa uzumbure uku akavaka. Kana usina kupukanyirwa, surely you will not understand this. You will not understand this. You will not. I'm not against anyone. I'm just asking, why did you proceed to demolish our structure without just telling us? Because all we needed was you to tell us. Sekushanda kwatunoita. You are the same council that I approached 3 months ago. I came to you, I told you kuti inini ndiri opposite polyclinic. I told you kuti ndiri kuisa gate pa council. I told you kuti ndiri kukuvakira a guard room. The same person, and you told me what to do. Zvinova zvinhu zviri muprocess zvatiri kuita because I serve the community. Maingotiudza. Maingotiudza. Pandakasvika ndakaona vanhu vakapukanya vari murori mapurisa ekanzuru. And God said to me, wave them. And I waved my hand. I greeted them. Mushure munge Mwari anditi vamhorese ndakona hako kuvatsamwira. Ndikavamhoresa because handina munhu asi ndiri kungobvunza kuti kodai makangondiudza kuti ndibvise chechi pane kuti ndiende pamaheadlines ekuti mandipukanyira ini ndichitaura nemi. Hakuna munhu wekukanzuru kuGlenview andisingataure naye. Nhamba dzangu pamaiti panzvimbo makantora macontacts edu ese mukati kana paine chiripo you will talk to us. Makangoregererei kungotitiro izvozvo. It was going to be far much better.